Musi wa mukarora na makabudaidza mambo kutoyeka. Andina kudaro. $100. Akabisa $100. Mukazogara mazuva mangani? 6 years. Hasha TV nyaya sezvadziri. Imini mati paka makasangana na chifunde ndizvo kwemene akakutaurira kuti mudzimai wenyu auya kuno aiti auya kuno kupi Vakati vakasangana panzira Sikai asati asvika kumba kwavo kupi kwabho vachibva kupi Sikai aibva kupi aibva kumba kwangu aifanira kunge achienda kupi divi kunonzi kuchikara kunoitei kunotengesa chibage chake saka akasangana nawo chifundi imhosva here aifana aisi mhosva right muri kutaura kuti pana baba anoshanda mudare vakasvika kumba kwenyu vasina tsamba yekuratidza kuti ivo vabva kuno kwamama maida tsamba yakaita handiti here kana munhu achinge atumwa vatumwa mambo handiti anova netsamba inoratidza kuti chokwadi paakasvika kumba kwenyu akasvika pamba penyu ichokwadi achiti chi akasvika wana imi mamuripo here kana tisipo maida kuti aita sei asvika amupo ane shoko raari kuda kupa shoko rekudare kunova ripihwe vana maida kuti aita sei aifanira kuti asiya tsamba inosiya vanhu ndozoona kuti chii ichitaura kuti ndiri kuda kudare koimi makazonzwa muchinzira makarofa kudare here ndakarova makarofa ndizvaitaurwa nababa hanzi makarofa vakatiti ndofanira kuuya kundiri kuzotora mukadzi rini vakatipa mazuva maviri makazviziva sei nokubudikidza naizvozvo kuuya nevana vanhu vakati chiko vakati mupurisi wamambo angauya pano achiti uya mutori mukadzi wenyu asi zvakanakazvo inge mambo taura kuti akauya asina haana chaakaita akatosiya atotaura kuti mupurisi wamambo kureva kuti makabva matoziva kuti mupurisi wamambo angapa ndokuma mati chii ndakabva kuti kana ari mupurisi wamambo afanira kuya netsamba yekuti chii nekuti achitaura hamuna kunge mataura here ine muno kuti munhu unotora mukadzi ndakataura saka aikuyeutidzai changa chakaipa chii Mai madhomwe. Makaregere makarwadziwa nei munhu mapiwa mutongo muno namama munofanira kunotora mukati munotora mudzimai wangu after mazuva ima hamuna kutora mupurisa wemamba apfuura achikutaura kuti zanzi endai munotora mudzimai wangu tizive kuti nhau iye yakamira sei akanga atadzei akataura vana vatora achinanzi dare rataura kuti enda munotora mukadzi wenyu ndati kana ari mupurisi wamambo adiregere kuya netsamba fine mupurisi wamambo asvika kwamuri mudzimai wenyu haasi kumba kwamuri ndizvo saka vadanana papa handina kutaura kuti vadanana mati kudii ndati haachateerera zviri kutaura zvinorevei kana munhu asateereri achikusangana nemumwe murume zvinorevei pachivanhu akutadziswa nei kuteerera murume wake zviva kuti vari kumutaurira ndivari kumupa mazano sekuti vari kumupirei mazano funga kwenyu mukadzika imimi mambotaura zvachipfundi mukati chipfundi akakuudzai pakai musi waakauya kumba ndopakati achiringei chipfunde musi waakauya netsamba yekuti chii yekuti ndiye kudai right akati chii akati asangana nemudzimai ndakati ndakasangana nemudzimai wenyu musi wabva kuno akanzi kudii nachipfundi ari ani iyo mukadzi vakataurirana kuti kudii ndinokuti mati chipfundi mazoti ava handizoti ndevapiwa pamuviri wavamuzuka handichaziva manje kureva kuti mapurisa vaviri ava ndivo vaakupa advice kuno mudzimai wenyu munofunga kuti favor yavanenge vachitsvaga apa nokuti ukaona uchipa mukadzi womuridzi zano unongochiita sei uri kutsvaga favor yei uyo haana mari kusaziva favor anya taura romurume mukuru taura uda kupomera kuti uri kutya izvozvi
utoziva kuti wanga watopinda muriwo Yekudiwa. iwe kuda kukombera mapurisa kuti ini muri kudanana nemukadzi wangu saka iwe wakagara usingamudi pamusoro mama ina ndiri kutaura zvangu dzerudo ari kutaura nyaya yerudo kuti vari kudanana Ajonge. Hamuna kutaura nyaya dzerudo asi mashoko enyu ari kutaura nyaya dzerudo. Nokuti imini dai mazuva pekutanga mushuya mudare munhu ende hamaitaura izvozvo. Ndinoda kukubvunza mubvunzo wekuti nyaya yakaita kuti mukadzi wenyu auye muno nyangwe akasangana nachifunde nyangwe amuzuka wakakuonai kunyeba here chichemo chakaya nemukadzi wenyu chakakwirirwa muno muchipiwa samuno kuti bonde hamuna mubamei. chokwadi Saka chamurikuzokadzika nhasi nyaya iri mudare nini chii chifunde makasangana naye handiti nyaya yakanga ine mukadzi wenyu yainetsa mukati memba venyu aitsvaga rodhika kuti ndoenda akandibatsire ndiyani mapurisa amamboka nyaya haina kuya iri mudare chokwadi hachida kuwanika here imi bonde racho mamuna rega saka muri kutenderera pake nhasi uno imini nyaya yawanika muno mataurwa namamboti zvakati taiso makutsvaga zvakare kuti wakauya kumba kwangu kuuya kumba imini nyaya iri mudare isati yapera nhasi makagara apa namaijongwe vacho maakutaura iminya saka taakuona isiri kuti imi maajongwe kuya kusaidi kunomwe mukadzi kwakanga kuri raiti ndokwamairasisana kuti magara mahamudi nokuti dai maamune chokwadi zvakataura maega ino vabereki venyu maiuya nawo nhasi yauya nevake pashure paipa makanzi endai munofamba imi hamuna kufamba iye akati vaitifambe mukaramba nhasi mukatakura kuti mudziye mukauya naye nhasi une mimi mudziye mukazoti mimi handichamuda mukazobvunzwa muno mukati ndakutakura mukadzi wangu ishoko idare rechipiri ramwaya kuti zvakari makuti hatichazviona zvakanaka zveipoenge chiuno changu chirikuita chakazoita here nhasi uye ari kutsvaga zvaari kutsvaga kako mukadzi hanombobuda kakuita mbomba kubvadzi akanyatsoti nyaya yangu ini tichema nepakati mukadzi akapembedzwa muno nedare nokuti vamwe vakadzi vanongobuda vozotaura rizini ndakanda shaya yemuchini asi muchini akati kuda muchini wangu mumwe chete iwoyo vajongwe vakapiwa mazuva nedare mukati medare rinini kuti vaende vanotakura midziyo yemudzimai wavo kudzokera mazuva iwayo akadarika vakanga vanzi vatakurwe vakauya munun'una wangu chisosa akanga achirwara nomusana ini ndokuti tichiregai ndinotaura kuti vajongwe muri kukumbirwa kuti muzadzikise chibvumirano chamakaita nedare kuti muchatakura mudzimai wenyu nemidziyo yake kudzokera uku pane chakaipa chokwadi ndo zvanga zvabuda mudare izvozvo tauraipa zvakaipira pamusoro inini pakandikadza zvokuti kana zvakarongwa nedare sei musina kuende tsamba yedare ivo vamaanongedzera ivo vandogopinda ishumba pamusoro vamanongedzera ava maona vari kupi nhasi vari muno vari kuitei vari ndo vadare vacho ifeke dare hazvisi maona padzapa handi maona iri memba yedare riri gurukota saka zvakasiyana netsamba tsamba iyo inenge yabva muno yakadhingwa mudzindo wavo nhasi ndo vamakatarisana nawo mungaite mubvudzi here pa mungadai matotongedzamo munhu ndakashama uya achiaitaura zvemudare nhasi uno vanhu vaigona kuti kwaitsvagei kumba kwenyu kana dai mukadzi uyo akanga ari kumba kwenyu moona mupurisa wamambo achiuya kumba kwenyu maiti mupurisa wamambo kana kuti mushandi wakwamambo akuchochora mukadzi wangu handichi klasini nhasi ndaona chi ajongwe nhasi vakachangamuka zvisingaiti ajongwe ava araiti ajongwe ava zvavaaraiti vane saidi zvavakatotorodha mukadzi wagara nhasi mambona kuti nhasi vakachangamuka tarisaimona nhasi fesi yavo zvaakuendeka here ajongwe hazvisati ai zviri kuendeka paipai maiuna so kuratidza kuti nhasi no zviri kuendeka imi muri kupfeka mukadzi uyo kwekusaidi kwebhora richigoko ndo maonero ataita vedare nokuti imimi paipai manyatsonuwa netwedi mumambo akati zvakati makokota akati zvakati kuratidza kuti mubatsirwe nhasi manyatsoya makachangamuka kuti ndafunga kuti ndodawo zvakati zvauya sei makabva musuno makabatana lasikoti makabatana maoka dare ndikafara nokuda rinaharisiro kuparadza dzimba nderokuwaka dzimba ndosamukona mambo achichekera vana vavo mhuri yavo kuti mudunhu mavo vana vasarambani vana vasaite munyonga mambo akauya kuzogadzirisa simba renyu nhasi rabva kupi rakanyatsotiji kuti aya nhasi mukadzi Handichada mambo wewe chii chagwiti maakunongedzera mapurisa iri mudare kaii vari vachikomberedza kuti zvinhu zvike zvakanaka musati mapora muchiri kurwara andizvo zvinozobuda zvakanaka here mazowana mubetsiri anozokubatsirai ozokuudzai kuti kurwara kwamamurikuita
mukadzi uyo wakaramba. Ndosaka mambo vakanga vati muuye muve kwenyu mukadzi auyenewo kwavo mochiongorora chakatambudza chii mushini wavo sonda majuzi kana mukarambana zvenyu nokuti maharaiti nhasi izvi renyu rauya rakati kwirei rokungoti ikuda kutoti irambei musikana musati mapora. Saka isikuti porai mapora nenzira dzamuchabatsirwa nadzo namambo idzi mosiyana zviri musikana wangu iye ari raitiwo ini raitiwo pamusoro shungu dzokupora ndinadzo asi nhau iripo ikure mabadzi ndekuti mamiriri akaita zvinhu maiso pakumburi yangu kuti ndikwanise kutaura mutoro iwoyo sezvikurehwa zvimanikidzano nedare kuti ngatifambei nguva yakati ndikati ndirebese nguva ndoita kesimboita chitsotsi saka kuti ndikwanise kukatarise dambudziko randinaro kufa kuita munin'ina wangu nemhuri yandinayo nemutoro iwoyo nevana vada kuenda kuchikoro zvandirembera. Bishopu ngataure tukwana musi watatobuda muno mudare paipai tichibuda apa takamuona akatimirira panza akati ngatidzokei kuti mudare pane zvandafunga unotaura. Takadzoka iye akapinda muno akazobuda panze ashedza nemunin'ina wangu kuti taenda kwaangazi kanza ini ndafunga kuti ndikupei shereni ndikati pano panze here zvikanzi pane munhu wandataura naye mukati manditi ukati kubvise shereni pamberi pamambo unobhadhara saka ini ndauda kukupai shereni ndikati azviite shereni uchaita sei uchandi pamberi pamambo saka ngabude pachena. Ndo maroya atinotaura iwayo maroya munomu vanhu vanouya muno vanouya kuzotongwa namambo nebhenji aya maroya anenge akutauriraika izvo zvokuti nepana iwo wataura kuti tabatana maoko takwe wakudzoka uda kupaya ngativasiyei vanhu ivavo kana ipara muswa pare dzavo tisavataurire kuti endai munopachi ukazodai unozosungwa. Maadvisor iwaya ndio anokanganisa mamarriages evanhu. Tingadai takaziva musi iwoyo kuti pfungwa dzemurume dzakamenzi zvinonhasa adzoka kuti handichadi mukadzi uya todii manje choma yakainoparadza ukama iwo kavaparadza mukadzi wake chaya akunewenha chida changamiri uyu murume ngaadzokere murume wake chauya chinangwa chaazouya nacho naye amunodai sauya nevabereki vake kana vanomubatsira chaazouya nacho nhasi mudare seizvozvi chii ati ndauya kuzoramba mukadzi auya kuzoramba mukadzi pamberi pamama nechikonzero chii tachipfunde namzu wauya kuzoramba mukadzi wake chokwadi mukadzi wangu ndio waya kuzoramba Ndio ndazosiya kuna mama kuna mama wauya kuna mama waukarora munyai wako vaive mama nhasi wakuenda kuna mambo kuti mukadzi uyu hachade kutora maparamushirekaindichiutaura ndo mhosva yekutanga yemaparamuti iyoyi hamubude muno musina kuchada mazvinzo hamubude muno hamuyozoramira mukadzi wenyu kuno pamaimbonakirana muri ikoko mambo vaive nhasi uno makutanga kutaura kuti mambo hachade mukadzi nemhosva yekuti mambo atidai kuzovasiya handiti manzwa mudzimai achitaura kuti takabvota kuti kurikure nhau yepadzi akaramba aine munin'ina kuti ndinosunga hamuna kumushaireni hamuna hama here kwaunoda kukurukurira pano plus havana kubva here vakabatana maoko apa vachitaurira mambo kuti tawinda imi maizenge makutaura panze apa kamuzenge pana chifu makopi vangu tipe chifu wacho tange matipa chifu vamavamunai panze apa vozi panapa mamuri padare mambo ndivava mukabuda makabatana maoko ini ndikatokururudza nomuromo wangu ndikati zvedu zvaenda handiti zvaenda makunosvika kuti panze apa kapana chipi makopi vamwe here padare rimwe chete ndimunotanga kuti zvidzira mambo inini
Alright, makarora here baba John. pamusoro Pindura makarora here. sorry takabvisa mari Kune baba. Muyakaenda naye. ngani Aiwa, taura ndisuda zita rake. Anonzi ani? Ari? andisikuziva kana wauya Aiwa. Ari. Ko nhasi unoyu atadza nei kuita basa renyiro. pamusoro nhau iripo ndoda tikada kuti tikurukure ini nemudzimai wangu ari kuramba achiti nhau yedu ngaiperi kudaro. Aiwazve, iye ndiye anokwira dari modaidzwa ndati imi mati mune munyai. Kana munhu wamboroora uchishandisa munyai, kana wakupa gupu romupani. Ndoenda kumunyai. Saka. pamusoro Ungopindura ikwapo. handina kunzomubvunza kuti Musi wamukaroora namakambodaidza mambo kutoveko. handina kudaro. Musi wamukaroora makatuma munyaya, pana ani wakudari wamukatuma kuti aperekedze munyaya. Pakanga pasina. Maona imimi kuti hamuchawirirana makapa here munyaya yegopuro kuti enda unondosvitsira kuti chirara ndekurira handichagona kuripeka kundifuka. Handina kudaro. Zvinoreve. Sorry kuti ndakanga ndakamanikwa inhau yekuti Nani? tikurukure Makamanikwa nani? nemudzimai. Mauya nani nani kuno? Mauya nesamuni? Handina samuni. Handiti. Mauya mushwanga? Makambotuma munyaya yekuti enda handichadi mukati. Handina kudaro. Saka mwauya zoramwira mambo nekuti varume vari kuchochera mukadzi wedu. Vajongo mama mukuru nani unobvunza kana kusina changamiri iyi tomboisiya iyi yawe uyu munhu ngaabhadhare Taura kuzoshora dada mambo kuti vanditivhirikidza toenderera mberi achipfunde namuzu. vese vanhu vari kuita zvekutamba-tamba Nyaya iri mudare achifunde wakaya nesamoni amuzuka izvokota vanga vauya kuzobuye kuchidzaindira maka kuzoti anzi ari kundivhirikidza ndo wakati musana wenyu sashandi nyaya hana kuya kuzoonekwa here mudare munomu kuti chokwadi chakachakwirwa nemukadzi ndo wakakuvhirikidza iwa mhosva haipo here yakakwirwa nemukadzi muchini wacho kushanda here ndo kanyaya itsvagwa nemaponda yakakwirwa nemukadzi waya kuti chi saka ngaabhadhari achadiwa asi tashorerwa mama izvozvo ndozvatakudawo izvi nozva bhenje munorwadza kugara tokutaura zvako uchibata manzwi vanhu kunopisa kakuno haungorotomoka kuno Bishop akakuratidza kuti kudare kwamambo kunoendeswa zvichemo nematambudziko akaunongedzera nzira ndiani kuti uzive kuti ndiri kwakati ndiani akataura kwauri mupurisa wamambo akanga ane tsamba yekutaura kuti enda kwamambo makope yanga iri muswai yasekai ndiakaunongedzera chakatanga kuuya mupurisa kana kuti ndiwe mupurisa ndiakatanga kuuya kuno kudhonza kuti handei kwamambo paukauya nemukadzi wako zuva rekutanga mupurisa upi ifunde zvino iwewe ndichitarisa pfungwa dzako nekutaura kwako kwawaita iwewe uri kutora kunge mapurisa yangu yese magororo nokuti chipfundo wauri kutaura uyo ndakanodzinga basa nenhau yekuti angasanganawo nemufambi ake mwana wangu munyika ahamumuni saka iwe waenda kunoti hapana apa ndaiona nhau yekuti kunetsana kwaari kuita nemukadzi wako ufungidzira kuti pamwe mapurisa vangu apo pamwe pane mumwe wacho especially wacho wawaimplicata ndiye wandakadzinga muno chifundo ndiye wawataura kuti yakasangana nemukadzi wako ndozvawataura saka
uremu wacho wauri kunotora uchisiya nhau yako nedare rako nedambudziko mumba mako waenda kunoona naye kutanga kunopedza mapurisa. Ndakakupa nguva yakareba. 1 wakapika pamberi pedare uchiti unotaura chokwadi, asi apa ndiri kuona kuti unonyepa, nokuti zvaunoda kutaura zvisiri zvinobuda mukanwa mako. Ndakanga ndiri muno sezvazvataurwa neuyu kuti mabuda panze apa wanga wakuenda kunomuramba, asi zvatanga tataura munomu tanga tiri kuwirirana. Saka kutamba nepfungwa dzedare. Zvino rega ndikutaurire mwanangu, ungade kuuya nemazano yakasiyana siyana. Mukadzi wako mumwoyo ari kupi? Uya kuno mwanangu, uya ugare apa. Wakataura chokwadi usati wasumuka pa, ukati vanhu vaviri ava vari kukuhandirana vasi kutaura chokwadi. Zvino vanhu vaviri vacho vari kutaura ndiwe ugere apo newe ugere apo. Ndiri kuda chokwadi. Chinditaurai chokwadi. Bishop Joe kutaura chokwadi ndainoda urungu hwangu, asi apa ndakutoona kuti nguva yacho ndoyakureba, achingonyepa chete pamberi pedare kuti anoti iye achinyepa, asi inini munhu wangu zvese zvaitawa zvacho kuti zvesho taiwandirana, handinawo kana wandiya ndakafonirana naye kubva ndauya kuno afone handifoneri kana kuti pakutaura pese kuti hanzi hatisi kuwirirana, ndikushira kuti hatiwirirani papi tisingafonerani, kuti pamwe anofona isingadai rifona afone hataure neni. Bishop, uri kuti mukadzi wako hamusi kuwirirana. Munhu uri wega mumwe chete aufamba uchitaura uri wega, uchizvipa mhosva uchizvitomesa. Iwe uri positive, uyu negative. Mwari vakasika kuti iwe neuyu ndimi munosangana. Ndio purpose of marriage. Handizvo? Zvino iwewe uri kutitaurira kuti iwewe hamusi kuwirirana. Mukadzi wako ari kuti hamusi kuwirirana sei iwewe usingasvitse shoko rawakambotsvitsa pakuenda kunomutora kuti ave mukadzi wako. Ndikuvunza pamusoro imamo. Ini kutaura chokwadi katini. Mabudiro yakaita mudzimai kumba kwangu yakandikwadza. Mabudiro yaakaita kumba kwangu pakutanga nemazuva yaakatora pakutanga, izvo ndizvo zvinondikwadza. Akabuda sei? Akandinyepera direction isiriyo. Akakunyepera direction yekuti chii? Ari kuenda kuchikari achiuya kuno. Ndiyo nhau yawagarira? Inhau yourwere. Muzuva ramakauya uyu akamhan'ara achiti murume wangu haasi kundipa bonde. Rupano ndikauya ndikashedza uyu kuti ave chapupu kuti ichokwadi here mumba mako wamuna bonde. Uyu akapupurawo kuti mumba hamuna bonde. Ini ndikataura kuti chichatambudza. Kana zvakadaro chiuyai ndikupei mupurisa wangu muende kuna tateguru kana kuti muende kwamunoenda kunobetserwa. Wakauya here iwe? Andina. Sei? Ndozorana mama ndimisa zanhasi ndati zvinhu zvacho zviri kundiremera chaiko. Andikakutanga kayo. Wakauya muno ukati uchasumuka iwe uchaenda kuguruve. Ndozvandakakutaurira kayo. Wakaenda here? Makati ndinozouya nomuno zuva ranhasi. Ndini vabereki vacho. Alright. Chandakati uye nevabereki vako, uya uye nevabereki vake, uya uye nevabereki vake, kuitira kuti tsananguro pamunoenda kunotaurirwa dambudziko riri mumba menyu, mese munenge muchizvinzwira.
nokuti manga muri mwese manga mabhedhi imwe chete. Ukunzwisisa? Iwewe ndiwe une chitsotsi chausiri kubuda pachena pavana vevaridzi vakatora. Uyu wakabisa pfuma uyu. Ndakabisa shumba. Wakabisa chi? Ndakabisa mombe. Nechi? Ndakabisa mombe nemali. Nemali. Iwe ndiye wenhaka uyu. Ndiwe nhaka. Wakanga wakarora nemukoma wake kana kuti muina wake? Nemukoma. Nemukoma wake? Akabisa chi? Chekukuroora kutora kubva kumusha kwenyu? Mukoma wacho akabvisa pfuma yese changa chakasarira danga remombe. Pandikazogarwawo nhaka neiyeyo akazobvisa mari inokona kuita $200 nemombe. Ndiba akazonditora pandikazoya kutanga kugara naye. Une vana vakani? Nemukoma wacho ndakasiyiwa ne1, neuyu ndine 2. Neuyu une 2? Anobara ka? Anobereka. Ko kune uyu? Akabisa $100. Mukazogara mazuva mangani? 6 years. Iwe 6 years. Ndizo arikutara chakarei 6.5 years. Kubva muna 2017 kusvika 2018. 2017 kusvika 2018. 18. Iwe wakaenda kuchikoro 2023 kani sorry. Wakaenda kuchikoro? Ndakaenda mama. Ndakakanganisa. Paka 2017 2018 pane 6 years. Aiwa 2017 2023. Saka pa iwewe chiona kayo 6 years muchibikirana muchishandirana makaita pfuma muri mese. Chicha wakaita une mukadzi uyu? Pakauya mukadzi akaona takatengesa motikari yanga iripo tikatopera mari nemudzidzisi watanga tinawo takatengesa tikatopera mari pfuma iripo ndati chii chiripo chawinacho chinoti iwe? Pfuma iripo pane motikari nemombe 4 nemututu nei futi ndio zvawinazo. Saka uyu pa 6 years wambisa $100 ndizo changa chiri chitsiridzo chekuti muri kuroorana kana kuti muri kuita mahumbwe kana kuti uri kungomuhaya? Chekuroorana. Kuroora kuita sei? Kuroora kuita sei? Wakabisa here? $100. Ai muhaya mambo. Ai muhaya ko? Oh, mamba ai muhaya. Saka kango muhaya kamwe chete. Kamwe chete kanoita. Musana wa baba unofana kugara wakasimba kuti unzi uri. Yeah, it's burning issues once again. Tatoka zvekare isuve burning issues yemba health clinic handiti tikuti isuve burning issues questions dzakawanda dzatinogara tichisangana nadzo vanhu vachitibvunza zita redu reburning issues rinongomirira iro kuti issue inenge iri pakati pehana yekuti haugoni kutsanangurira munhu tikuti isuve burning issues yemba health clinic tinorapa zvirwere zvakasiyana siyana handiti vamwe vanobvunza kuti takambobva nekupi isusu takauya apo taona kuti nyaya iyi yebedroom yanyanyoita sei yanyanyonetsa ndo patakauya isuve burning issues tikaita tsvakurudzo kuti sei madzibaba edu ekudhara vaikwanisa kugaragara nevakadzi vaviri kana vatatu vese vachivafadza ndo patakaona mishonga yavaishandisa iwa yanga ari manatural herbs ndo atakatora manatural herbs yayo isuve burning issues handiti ndo watinenge tiinawo maherbs edu ma 100% natural saka tiri kuti isu
tinorapa zvirwere zvakasiyana-siyana, zvinhu zvakafanana nezvirwere zvepabonde. Tiri kuti nhau dzekukurumidza kupedza bonde iwo uchiri kuda, tiri kuti nhengo dzisinganyatsosimba, tiri kuti vese vane ma-STI tinokwanisa kuita sei kunge tichibatsira. Musana wa baba kana pakutsenga pae uchikasika kumedza iwe uchada chika kuno burning issues tokubata marefu. Iwewe wakatora mwana wewe unati manikidze kuti munhu imbayirepo nokuti mukumanikidza munozobisana nemishongano kuurayana. Saka apa chandiri kuda iwewe wabudisa muromo wako ukati mukadzi hausi kuda, ndizvo here? Saka pepa rako repfuma yawakabisa riri kupi? Warisirei? Ndambodza kuritsvaga ndarishaya. Iwe zvinochirega kutamba nevana vevanhu. Vabereki vako vari kuti uyai kuno nepamusoro nechinanzi iyeyu jongozi anoramba mukadzi wasina kuramba wasina kuroora auya achizviziva kuti akanga akaronga kubva nyaya yake kare mambo ucharamba mukadzi uyu unoramba here mukadzi wasina kuroora ajongo ndi kutaurwa nemi muri kuramba mukadzi wamusina kuroora here ndomubvunzo wangu pa6 years zvese zvaina imwe haya ainge akumamiliyoni ka kuti vamwe vaita $10 vamwe $20 vamwe machii ime $100 pa6 munhengi yese hamuna mubhava vachitenga motikari kana dzimba modzumburudza mwana warudzi momusandura muchimuti kawa masara maane upfumi apa hamuna roora rakaenda kuvabereki vake vakadyeka tiri macheki kaiswa vanasikana. Saka chinditaurira ava wakambovaona ndiani tezara paimasi iyanzva dzemadzimai iwe hanzvadzi yako uyu mukwasha wako ari kuti haachamuda musagumbati uri kundinzwa. Saka iwe unoti chii? Inini ndingoti zvataura iye muridzi handingapikise, ndinongotenda chete kuti asiya wangu ari upenyu, kuti ndiri kuona kuti kuvamanikidza vana kuti vagare vese ndogona kuzorasikirwa newangu. Saka pakubudisa kwaita mashoko akaya ndikuzvikudza chaizvo nekuti dare ndikataisa rakabva parefu achikuti njenga. Saka nhasi uyu ndopatobuda pachena kuti aiwa inini handichadi. Saka ndikungotenda hangu kuti wangu mupenyu. Jongwe uri kuzvinzwa here? Saka iwewe chekutanga waishaya kuti wane mawiro ekuzotura kuti mukadzi handichada. Saka wakauya kuzotaura kubudikidza nekuno kudare rangu. Saka wadzora mwana wangu uchiti hauchamuda. Zvino inini ndiri kuda pfuma yekugara kwawakaita nemwana wangu in 21 days. Rozinzo kuitira kuti kana kuine vamwe vane pfungwa sedzako kuti munotora vana vevanhu muchivatambisa then mozovarasa. Iwe nyora pfuma yako, wazinzwa? Wonipa pepa, ndomupa pepa, ndotanga kuverenga kuti 1 mazuva. Panokwana 21 days anenge aunza pfuma yeuyu yako. Zvidziyo zvako unazvo here iwe?
zvamakashanda nemurume wako zviri pamba pako. Property. Property irasara ras kwake. Ndoiri kubvunzwa nachangamire itauri. Pane chine chini? Pane mota rori. Nemutututu. Taura mchana kuma. Pane mota rori. Nemutututu. Nematengi tuma 1000 liters. Nedo frame nedo. Ko mukati memba hamuna mbedo mairara pasi? Mbedo ngoro wangu ndakabvana kuma ndakatakura. Ko wardrobe apana? Apana. Ko masofa? Iwe mwana wemunhu wakatora uchimukucha achikushandira achikuwachira 6.5 years. 6.5 years. Mwana wako akaitwa izvozvo unonzwa sei? Dai wanga uri wanzvadzi uriwe wakagara apa. Iri hanzvadzi yako yakaitwa izvozvo. Unoti chii? Zvinorwadza. Saka kana zvarwadza unoti chii? Ndinotaura zvekwangu. Unotaura zvekwako zvaunenge uchida pakurarwa kwanzvadzi yako nekunyeperwa. Ndizvo? Saka uyo akataura zvaari kuda panzvadzi yake unoti chii? Ngavataure. Unozvigona kuzviwana rini? Zvinenge zvichienderana zvinhu zvacho zvii ndinokwanisa kuzviwana. Iwewe ndinonyora pfuma yakuda panzvadzi yako. Then pane chimwe chandiri kuda kuti ndikududzire usati waenda. Kwete kuzouya kana kuzonotaura kuseri uko kuti chipfeko changu handisi kuchiona. Zvakakwana chipfeko zvako? Zvakakwana. Zvakakwana chipfeko zvako? Hapana chaunozoya uchiti ndakatorewa. Muri kuzinzwa chiningirekei? Tosizwa nechinano. Iwe uyu mumo wako arambiwa kuenda kauko. Saka iwe mumba musina bonde uchagara kusvika rini? Chiripo mambo kugara ndichagara nokutiwo chitsidzo changa chiripo ndechekuti inini naBishop Jongwe tichagarawo semugari wanandikaita nemukoma wake tichiparadzaniswawo nerufu. Asi nenhau yebonde isipo tichaisvitsawo kune vechikuru kumusha kwavo nokuti takamboisvitsa kudhara vakati tichaona zvinoita sei. Saka ndakangogara ndingowatarisira nokuti ndakatovaudza kuti nhau iyi yakasvika kupi pamambo zvikanzi oraiti timirirei toona kuti tingazvifambise sei. Saka ndakangogarawo semuwiri wandikungoita unongonza ndekudaro. Saka ndomugari wandikangoita. Uri kuzvinza iwe? Hapana chinonzi vhiya ireruke nokuti uyu mwana wangu zvakare. Uri kupanzisa? Ndiri kuda panhau iyi yako yawataura kuti wanga uri kushaya pfuma. Ndiri kukuda kuti uende kudara. Asi dai wanga kuri kuti wanga wati shingirirei, dai wanga wataura kuti chuno chako chachina moto pane dambudziko riripo, ndakaendawo ndichizvifungawo. Ndipo ndasangana neshasha inoti varume vasina moto inokugezera kukusimbisa izvuno kuti uve murume kwaye ariko. Urunzisa zvandikutaura? It's a discovery. Kune varume vakanoita zvuno, kune shasha iriko inogadzira zvuno. Zvichauya kana ndawana mwana. Asi chino chako kana chasimba manje, uyo anenge akutiza uyo unenge akuda kubetsera. Pachazoda kuti unotsvaga mumwe mubetseri, uchaenda unotora pamwe mumwewo anozokupedzesa iwe. Saka dai wanga uri mumwe waitevera kosi yandakandata. It's a discovery yandakaenda ndichitsvagiridza kuti varandawana munhu anosimbisa varume. Kana variko vamoko vanonge vari kunetawo, uyai munditaurire ndokuendesai munosimbiswa mabonzi.
iwe wenda unonyora ningiriki yako andidzikise demo kuti dzotsa mashure. Iwe wenda unonyora pfuma yako uya bhadhari uyu pfuma iyoyo sekureva kwayo. Unotaura pfuma yako. Ope Jongwe apotsa muromo kamuno mama ndosaka tiri kudheererwa mama zvokwenyu ngazvouye nechinani ende munonyora baba kurisaudzai Jongwe zvatakamirira mabhiko zvabva kudare kwahi mashaisha vatari achitamba kushora kwamaita dare kupenda asi mukuzwa kuti Jongwe musana wake hausukuti Jongwe musana wake urikuita kuchinya zvinochinya atochinya mudare muno nokuti dai anga asina maonheki chunu chake chaisanheki ainge akaneta vamirira judgment anzida zvinzo judgment yako urikuya otaurirwa muridzi wemwana wawanga wakarora atanga kupa zvaari kuda pamwana wake wawanga uri kushandisa then mudarewo kunyepera dare uchayawo zvinzo judgment yacho kana yauya enda unonyora simbosumukai muenda munoronga basa kana chikumbiro changamire kuti sabhuku mubayira ngazvo auya tsamba yake vatorwa bhegi apa anyora tsamba iya anyora pamusoro pamusoro